Madokachere mabuja kanaka tauya nonhau dzanyasi zuva rochigumi noshanu mwedzi uno waiye Kurume. Ipapa tikutandira kwedu nokwamutoko konyasi kwamukirira kwakaisiwa pokare zvitangwena zviya zvakabisiwa nokanzuru munzvimbo idzodzo dzibodzidzo dzakabisiwadzo dzabunga pokare wawaka unobva watoona utoti vanhu vokwedu vanofunda baidi. Ipapa kutorika utoti pachaitika dzimwe sarudzo wachabva wabisiwa pokare murabatsvina ichabenhuka pokare wogodzingiwa wogozonzi benhukai kumwe kusafunda kwacho hino kuti tichafunda lino varume zvakaita kunyangariwa izvi. Gift hostaro zisiziva haaburitsiwa izvezvi aiva achiribe mhosva yaari kunenedzewa kumatareko watadza kumubata nomhosva. Kuramba tichizvitenda izvi tichiti makorokoto. Asi tikaenda kwachirumanzu kanzura weZANU-PF yekuwadhi 20 ikweyo abatiwa nomhosva yokubira vanhu mari inoita zviuru pfumbamwe $9,000 pachirungu. Joseph Mutende ano makore 37 akajiwa nonyaya bva aendesa pokare kuti ndikufaraba nezvakareketiwazvo bva yamuja pokare nyaya yacho. Kuno ipapa kutomugara mujeri mwedzi inosvika 9 chaiyo. Tiri kufara nazvo idi zvino zvaburika pachena kuti musha womatsotsi musha wombavha ibato roZANU-PF. Wamwe watsano kugokwe kureketa kuno wagonzi wari kupinziwa mushishi kuendesiwa kumatarodzi mhosva nokuti wagoreketa kuti wamunangarwa kwai wakafanana noiScud. Zvinoita kuhwadza idi asi rekai tigoona kuti ichaperera papi. Tikutoshuvira kuti magweta anoira kodzero dzevanhu amirire murume uyu nekuti pachiribe mhosva kaya kunzi kwai kutuka mutungamiri wenyika pokare nyange ukareketa kuti anonga Scud kana ari Scud kaaScud kana asiri Scud ndizvozvo anenge asiri Scud. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Ticharamba takaringa. Mapurisa agoreketayo kutoti pavanhu vese wakatora kunyabhira kupurazi kwaigara iye madzibaba echimairi kwaipapa takwanisa kuverenga wapwerewa uchidiki wapwerewa duku wanosvika 250 251 children pachirungu. Mabuja pakaita kunyangara apa wabereki wacho wasara wana amaiwo wari kuita kuhwadziwa fani kuti kwai magoendesa wapwere wedu kuzvipatara isi tinoda kuti waende kuzvipatara tinozvarisa tega ino tichibva tarapa tega tichibva taita sei. Unobva waona kuti idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tigoona ipapa kuti zvinoperera papi. Ticharamba takaringa. Kunzvimbo yobulawayo kwaburika vhidhiyo muteedzeri wegurukota anoringa nezveutano ari pachipatara choUnited Bulawayo paUBH paye ari kureketa kuti kwai basa wese wari kusenza pano wari kuda paHurumende wari kupikisa Hurumende apa iwo wari kundoreketa basi kuti aiwa kuti paiwo zvokusenzesa magirovhosi izvo zviputira maronda zvimwe zvese zvinoda kusenzesiwa wahwere wari kunzi wauye nemagudza yawo wega kofuka magudza wari pasi warume zvino zvaita kuhwadza. Ukandopinda mune dzimwe nyika unobva waita kuona kusemedzesa kunoita ZANU-PF nekutoti ndo yakakonzeresa kuti zvinhu zvipfe zvakaita kudando. Vanhu vokwedu waribe kana chibodzi chinopawo uremu chinopawo chiremerera kuti munhu zvinoita kuhwadza. Rekai tione ipapa kuti zvichaperera papi asi zviri kuratidza kuti paribe chizvino iro gurukota ratoita kuhwadziwa kuti vanhu vari kureketa zviri kuitika ototi kwai vanhu wese wari kuda paHurumende. Idi ndo masapi chaiwo aya. Rekai tione kuti zvinopererepi. WZBC kwai wagonziwo wari kudzinga wabasa wakambosenzera kambani kubva mudzimba dzokambani dzavanga wari kugara. Rekai tigoona kuti zvichaperera papi nokuti zviri kuitika ipapa vamwe vagotoreketa kuti pano zviri kuitika zvimwe zviri kuseri. Rekai tigozviona kuti zvinoburika rini nokuti chatinoziva aiwa paribe chisingaburike pachena zvese zvinototanikiwa pachena hana yawe.
Hurumende yagonzi kwai yatuka wabasa wayo izvezvi kubudikidza nokamari ikairi kupa kwai yagoti dawo kuingidzirai mari yenyu nomari inoita $200 pamunhu mbodzi $20 idi zvakaita kunyangariwa. Sangano rinomirira varairidzi vekumaruwa roArtus rikuita kuhwadziwa izvezvi, varikuita kupaumba nohasha, varikuita kusaya pokuringa nokutoti vari kuti takuita zvekuramba mabasa izvo. Kuno hurumendewo watoti aiwa ramwai mabasa ayo takatomirira kuti kudzingei kana kukubatirai mari pokare shoma iyo yatiri kupa iyo tobva taigwema futi pokare. Mabuja heno kuti zvichapererepi? Idi kurarama kwacho kwakutenge munhu ari pamuto wedhorofia kuti ubate uje mucheroyo unotanda wakunyiwa nounye zvava zvaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapo. Dare reparamende waZANU-PF wagoita madiro aJoji ipapa wachiita hawo zvavanoda. Kureketa kwaNozuro uno kwai kwakaenda gurukota ribodzi chairo, ribodzi kudai kopindura mubvunzo inge inofanira kupinduriwa kudare reparamende. Vamwe vese waribe zvawakareketa wakandoreka zvawakuenda uko wari kuziya kaa kuti warimowamo wabiyawo waribe kana anozoita kusimudza musoro kuti abvunze kana kuti kudii, wese wanenge wachindotendera paribe kana chibodzi chinobudika chisvinu chavari kuigeita. Idi zvakaita kuoma. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi izvozvi, asi idi ndosaka muchiona kuti vanhu vakahwadziwa fani ndozvakaitiwa naChabangu zviya, nokuti dai wamapata anopikisa wangu warimo zvagotobatsira kuti zvitekaire zvinhu. Wamunangarwa nyasi waita katombokanyai nowabiyawo wanosenza kumapazi hurumende warima wanyoriwo wakuru pokare nowamwe wakuru womakambani wanga wari kuwasainisa mapepa nokuwapa matsamba okuti aiwa makaita tuzvinu gore rapfuura. Mabuja nomamiri akaita zvinhu izvozvi wotosaya kuti ko tuzvinu takaitira ndotupi, unobva waita kunyatsoona kutoti idi kwainowachenawa the bar is very low. Kureketa kuti takatoita kucherewa pasi chaipo, patiri kuti pasi isusu panonzi pasi nowamwe isinenge tiona pari pamusoro takaita kucherewa chaiko, ende vanenge vari kuramba vachidzikisa pokare gomba racho. Heno rekai tigoona kuti zvinoperera papi. Iwo munangarwa kubudikidza nokamutemo kochimbi kochimakumi mashanu rebodzi kogore rino SI 51 of 2024 kagoreketa iko kuti makambani mamwe akuisiwa pasi poMutapa anosanganisira Zesayo pokare noZesa Enterprises, obva aisiwa pokare noFidelity, noAurex, noExport Credit Guarantee Corporation, noHomelink ari makambani ORBZ. Apa John panonetsa mangunja ndiye kaanga ariko kuRBZ akienda manje koita ndiye agere hunde ipo paMutapa. Wari kuronga dhende warumewa. Rekai tirione dhende rekuti rinosvika papiko dhende ravari kurongari, asi tiri kuona richiputira mumwe munhu usu hwache zvibva zvaperera ipapo. Rekai tione kuti vanoipedza sei. Dzomutambo kwai izvezvi nevamwe vari kureketa zviri kuitika kwai wabva nawo akatamba wakahwina waakusha kuti vanotadza kupuwa mari dzavo, nokutoti ipapa kwai SRC yenge ribe kunhadzirisa nyaya dzomaridzo, wangu waribe kubhadhawa mari dzavo dzavanofanira kuti wabhadhawe. Unobva waita kuona kuti paribe chinoitiwa chisvinu noZANU-PF, paribe chinoitiwa chisvinu nevanhu avo. Idi rekai tione kuti zvinoita sei kuti akumirira kuti nyika ichinje. Ikandochinja munotoona zvinhu zvese zvinenge tanda kuenda kutanda kuitika chaizvo svede chaiyo zvikatonakidza vanhu. Idi zvinoita kuhwadza. Mangwana musomugowera kunenge kutamba Simba Bora noGreen Fuel. Teo 1 noManika Diamonds vanenge vari kuringana usu nousu. Ngezi Platinum noFC Platinum vanenge vachiplatinana varipo. Chicken Inn ichida kujanana nomabhisikiti OR Neo Movers. Rekai tione kuti zvinoperera pim. Herentals inenge iripo. Herentals yabenza ZANU-PF inenge ichiringana usu nousu. No Kepekepe Caps United yafara ijero ZANU-PF.
ndodzomudanga idzi paribekana yatinoda kuti ivhinhe ipapo. Rekai tigoona yekugumisira Dynamos Dimbare inenge ichitamba bhora noHwange. Tinenge tichikunyepai kuti mbani anenge azohwina ipapo. Takadaro rekai tichiringa dziri kuitika pasi rese. Kambani yoShowmax yagopuwa mvumo nodare guru munyika yoSouth Africa kuti iburitseka firimu rinochokuita naThabo Bester. Wabuyedu zvavo. Zambia paipapo wasenzesa mari inoita mamiliyoni 40 omari yavo kuti watengere vanhu wavari kuda kuti wagopa tumotika nochichi zvokuti wagosenzese kuita mabasa omanja. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipererepi izvozvo. Tine kunyepai zvimwe kuti zvaitika. KuSenegal nyasi wafara vanhu kufaritsa chaiko nokutoti Osman Sonko aburitsiwa mujere, aburitsiwa nowabiache nokutoti mutungamiri wenyika agototi ini ndakutakanyorai ini ndokuburitsai ndini kuitira kuti zviite zvisvinu. Onga watoona kuti maada kutoita hondo pokare munyikamo. Tinoramba takaringa kwainenge ichienda. Apa kuNicaragua kwaita kuendesa maJerimani kudare rakaendesiwa Israeri roICJ nonyaya yekuti wakabatsira kuti vanhu vaIsraeri waite zvavari kuita zvo. Rekai tigoona kuti inopera yakaita sei iyoyo. Apa kuAmerica kwai kambani yeApple yati ichagobhadhara mamiliyoni emadhora anoita $490 $490 million nonyaya yakaendesiwa kudare dzimhosva kuti kwai wanga wagere hunde pakambani iyo wanga wari kunyepera awaridziwo kambani. Heya pakaita kunyangara. Rekai tipaone ipapo kuti panoperera papi. Apa UEFA Champions League Atletico Madrid inenge yakaringana noBorussia Dortmund. Kobva kwaita Barcelona inenge iripo noPSG. Iri Madrid inenge yakaringana usu ichipedzerana noiyo Manchester City. Masvanhu kongonyaya ari kuramba achindenderera mberi. Arsenal neBayern pokare gwendo huno. Unobva waita kusaya kuti chii chisiri kuchinja papa, sei zviri kuchinja. Tasuwa kumboonawo Madrid ichirowana noBayern kamwe kuti zviite mutsindo urinenge uri nani. Rekai tigozviona kwazvinenge zvienda ipapo kuti zvinenge zvienda papi chaipo. Asi panyasi rekai tigumire pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.